very. Very. Zviri sei hama yangu? Matifunga nhasi kwakanaka here munhu? Kupi? Ndiripo padheni, svika nditori pazuva zvangu. Ndandiri kutokufunga nguva yese nchiti very achabatika here level rasiyana. Alright, uya hama yangu, uya. Alright. Asi ndo paunonatsa kuona kuti zvosiyana. Very achiri kutaura nesu. Very. Asi inini ukaona seva ndidaro, seva ndipinza mulevel iroro. Ina unondiona. Vanhu vanondiona handidi kumbonyepa. Kuinzi pia pana sei. Kudaidzwa kunzi my D uya yako yaapa. Ina unondiona. Madzimai ese pamwe akafirwa nevarume ese achienda kuchechi ndinoatakura. Vana vese vemuraini twese tuchienda kuchikoro, twese ndinotukokorodza ndotuzadza mumota imomo. Twese ukaona twese ndiri kuti munhu wese kani sei ngavasambondiitire mukana wakadaro. Asi very chichiri kutaura nesu. Godi. Speaking of the devil appears. Devil me? You are chirungu, my Chirungu. Not speaking of the devil and the devil appears. Okay, speaking of the devil and the devil appears. Yes. Okay. But better with the devil disappears. Pachina devil, what is it? Ndani mbokuona. Waitako. Ndizvuto asiwafona uri wakutosvika ka. Ndanditori munzira. Chitoyako. Icho vati. Zvakunzwisika. Unozwa kuti ndajaira kuti very akafona ndiri kuya. Obviously 2 hours 3 hours. Izvo ndazoziye kuti akurova zvima 30 minutes. Aiwa kungodai pazebra cross kudu. Asika. Asi uchirungotaura nesu wana mabhisusu wedu wana maidi. Aiwa tokunotaura nemiseko maidi because vakatotitira zvakanaka vacho. Vakatitira nyasha vacho sewiki nochivhayoka. Vantu socialize nevanhu avambotodadi avazvikudza avadini. Saka isu vanopuwa vacho tisi tingazochaina vere. Iwe vanhu vazhinji kana vatonzwa rona sewiki neuka. Tauri kana nemunhu kana nyaya chaidzo nesu wana maidi kudai so mapedestrian step mothers. Step mother. Kana gumbo racho so de kana kuri kupi step mother. Tisuka. Asi ndiri kutenda sewiki neo. Aiwa ndiri kutenda sewiki neo. Asi zvine ropa ndima very. My mouth is too small kuti nditende muromo mudoko. Aiwa. Kutenda kwacho kwakakurisa maidi. Asi zvine ropa. Ini nyangu iri pangoti zvine ropa.